Njuzu yakaita kufly chinoti flying kick kuna doctor wekuti shit man, damn it wewe uko wira uko damn it waize. Njuzu yange yarova munhu uyu because vanhu vekuhospital vairamba kudza amai vanga vakamira neposta vachida kunzwisa kuti mwana wavo ainge afa muhospital, anga afa zvisinganzwisiki kuti anga afa nei. Hospital yairamba kumudza kuti anga afa nei. Waiza pakauya doctor yakabva svika but ko uyu mukadzi uyu yakamira akabata posta yakamirire apa achibvunza security guard, but security guard akatadza kunzwisa because anga ane faint hearted, anga ane mwoyo wakanaka, bhanzi kiki butsu uko zvikanzi zvese zvati manzwise Njuzu ichibva yafly yarova munhu. Vapinda muoffice manje vakunzi ko uyu munhu anga asina kukwara gumbo here. Doctor mumwe wacho akutanga kuti aina handisi kunzwisisa but because uyu munhu afana kunge akakwara gumbo. Waiza but Njuzu anga asingazivisa kuti iyi Njuzu yaikurumbidza kuita sei kuhila. Vakuda kusunga kuti ndoda kusungisa da kuendesa kujeri. Njuzu ichibva yabvunza kuti ko kujeri ndekupi kunonakidza here. Zvikanzi abvunza kuti chizvanzi abvunza kuti kujeri kunonakidza here. Mpesi uya apa ana junje vayo vanga vari maprofessional conmen vakutoseka vokuti vada kuyazoburitsa. Waiza uyu mumwe wacho wemakombiyuta akuseka padutch web kuti mwana wechi wavice president ari kuuya pahospital. Waiza bva ana junje vapretenda kunge ndiye mwana wavice president. Mumwe doctor achitoti mauye achibvanzi ndipewo foni yenyu nda kumbofona kudai achibva aswicha mafoni achibva pamumwe wacho wemakombiyuta achibva atora foni abva aenda nayo mumakombiyuta mai akutanga akusecha foni yayo. Wasa information akutora information yematateguru yezvese zviri kuitika zvei pahospital apa. Mumwe wacho nayo akunotora mwana wayo akuenda naye kumwe kusaidi anga ari mwana wavice president. Uyu akabva zorealize kuti mai ndaita chandarohwa 10-0 uyu munhu asiri mwana wavice president. Zvikanzi uri kudei, uri kuda mari. Zvikanzi najunje mai handisi kuda mari but ndoda kungoti remember zvinhu 3, ndoda kuti uite zvinhu 3 chete. Ndoda kuti ukumbire regerero kuna security guard wawarova. Ndoda kuti kechi usaite kuti Njuzu iyo ndiyo inzi nemhosva. Kechi 3 ndoda kuti udze amai vane mwana vari kuchema kuti mwana wavo vakafa nei. Uye vachibva enda kuna mai kuti mai yaive mhosva yehospital ndo yakaita kuti mwana wenyu afe, sorry. Waiza at that same time Njuzu kakakudza mai kuti ndokwanisa kuti mukangano wemwana wenyu zvese musasare mune pain yamunayo. Zvikanzi mai ini ndoda pain yemwana wangu because ndaimuda, I would rather keep the pain. Waiza at that same time Njuzu yaya kutanga kufunga kuti alright, saka inini ndakaita zvinhu zvakashata kuclear memory kumufesi uyu kainini.